A woman came via TikTok akati iye ane mimba yavamutanga ine 6 months uye matwins musikana nemukomana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune vaya vajaira kuti munongoti makwanza aiwa relax tichakuisira video mudzimai uyu achizvitaurira. Sataenda kure, please do not forget diaspora cash funeral policy. Trukuti isusu we cover your immediate family and we also cover your extended family back home. Chinodiwa ikeshi. Kana munhu achinge awirwa nedambudziko, if you have cash, everything is easy to cover. My travel cost, even after the funeral, you can continue with a comfortable life without breaking the bank. Got to be prepared, guys, for our future, even if we do not really want to talk about it. But it is a reality that we cannot run away from. I'm going to leave a link in the comment section. If you follow that link, ichakuindisaye kuma agents that are waiting to give you the premiums that you pay and what you get out of it. So amai ava vauya ku TikTok vakati ivo vakavakirwa imba navamutangadora kumadokero, and she's going to move in anytime soon. Vataura zvakare vakati vari kukumbira kuti mhuri yekwamutangadora kana yopanana nhaka that way vasakanganwa vana ava, nekuti of the 28 that were mentioned vatotaura vakaemphasize vakati vamutangadora was survived by 30 children, 28 vamakanyorerwa plus 2 ava vari kuuya. Sinzwirei mukadzi uyu atingamboti musikana naini, inzwai vachitaura nyaya yavo. Zvakanyanya nerufu rwaJoseph Mutangadura ndarwadziwa zvakanyanya. Joseph Mutangadura andisiya ndine nhumbu ine 6 months. Takatanga kudanana 2023 ndopatakatanga kudanana. Angari murume akanaka zvisingatomboiti ende achigona rudo. Kana uina Joseph waingonzwa kuti paanenge ari panzvimbo soga waingonzwa kuti zvakanaka kuwa pano munhu anga angori kind. Saka ndo pandakangofunga gore kuti baba ava ndofanira kuvaitira mwana. Saka ndasiwa ndine nhumbu ine 6 months, but ndoda kutenda Mwari zvakanyanya nezvandakaitirwa naJoseph Mutangadura. Anga andiwakisira imba kumadokero. Ndofunga kwangu chitoiswa kurutoiswa magesi izvozvi zvekutoti September unoyu ndiri kutopinda. Saka ndonzwa kukudza Mwari neizvozvo. Ndarwadziwa zvakanyanya nerufu rwaJoseph. Ugoona zvinoitika kana munhu akuda kufa mufunge. Ipapa paweekend tanga tiri tese tiri kuMikosi Hotel ndokwatakawa nenguva. Menoti zvinongoita kana munhu akuda kufaka. Kazhinji kacho pandainge ndina Mutangadura, kazhinji Mutangadura aingogona kana kugambura porridge ka1 otorara, but chero zvakadaro wainyatsonzwa kuti ya ndashandwa panapa. But ipapo paweekend ipapa patabuda zvanga zvisinganzwisisike padiki anga angoda kukambura padiki anga angoda kukambura, but handina kutoziva kuti ndo kuonekedzana nawa Mutangadura. Ndarwadziwa zvakanyanya nerufu rwemumwe wangu, but chinhu chandakadzidza ndechekuti mukada kutarisa kuti vanhu vane utsinye vaya vatinoshuvira kuti munhu uyu ane utsinye hwakanyanya, dai Mwari angu yeye uyu Mwari hatomudiwo. Mwari anoda vanhu vane moyo wakanaka, ndo vanhu vaanotora. Ukada kutarisa kuti vaya vanenge vaine utsinye achingoita zvakashata so Mwari hatovadiwo. Ndosaka muchiona vanhu vaya vane moyo yakanaka vachikasika kufa. Saka ndine kutenda kuti nerimwe ramazuva Mwari achandisanganisa neshamwari yangu Joseph Mutangadura. Ndabatikana, ndarwadziwa. Anga ari murume ane rudo zvakanyanya, taitamba chikudo, taita segwa. Ndabatikana zvakanyanya mufunge henyu, but Mwari achatisanganisa kudenga. Ndichingokumbirawo kune mhuri yekwa Mutangadura kuti kuno ndakatakura vana matwins. Kwangu kutaura kuchinzi kune vana 28 waJoseph Mutangadura, but inini nhumbi yandakatakura
ine vana matwins saka kuvasanganisa pamwe chete vanoita 30 saka ndandichizokumbirawo nenyasha dzaMwari kunyange Joe akasiya andiitirawo zvimwe zvinhu handidi kunyepa ndakasiya ndagadzirirwa upenyu imba ndakasiya ndagadzirirwa upenyu but panenge pakuzogoiwo zvimwe zvinhu zvakaita semombe imba zvakangosiyana siyana chingozivaiwo kuti kune vana variko November ndinenge ndichitokutura dumbu rangu saka ndo zvinhu zvandanga ndichikumbirawo kune mhuri kwa Mutengadura kuti kuno kune vana variko saka ndarwadziwa singaiti nerufu rwemumwe wangu ndongoti zorora murugare Joseph Mutangadura sweetheart Mwari wachatisanganisa kudenga ndasiwa ndine nhumbi ne 6 months wadikani but ndinonzwa kurumbidza nazvo ndakatakura mukomana nemusikana but ndonzwa kurumbidza Mwari nazvo asida kunyanya kufunga zvakanyanya semunhu akazvitakura but ndabatikana zvakanyanya asi nokuda kungotenda Mwari nezvaakasiya andiitirawo izvozvo saka tangoti vekwaMutangadura ndakatakura vana venyu matwins zvekuti muna November imomo ndomandiri kutarisira saka pamune makuzoitawo zvinhu zvenyu kugohwa chichi dzingava mombe dzingava dzimba pamune makugohwa kune vana variko vanenge vachidawo zvinhu zvadhedhi vavo Mwari akukomborerei. Manetizens ari kuti amai ava vanenge vatikurumidzirei kuda kumanyisa nyaya yenhaka. Number 1, number 2, ko vadi kuita zvino privately kuenda through vanatete kwaMutangadura nedzimwe family members kuti vanotaura nyaya yavo. Iye kumanya kusocial media handiwo munhu wedu samaZimbabweans. Where was she all along? Paakatengerwa imba waya asina kuzivisa vanhu kuti ndatengerwa dheni naMudhara Mutangazi. Zvemusango zvinoperera musango. Vanhukadzi takaoma naye. Vanhu kudira munhu upfumi. Vanhu zvavachafa nenhumbu. Baba avaka zvakaoma chokwadi. Mudzimai wacho chero iye ari kutaura kuti ndakasiwa ndine nhumbu. Asi mwana mudiki munhu wechikuru. Vamwewo vari kuti hainhema. Dai aidanana naMutangadura dai akatengerwawo zvinoita kuti aluke. Imunongoonawo type yaitamba naDhedhi Mutangazi. Why not discussing the day after burial? That's what I know. Vanobvunza vemhuri kuti pane anokweretwa nemurume uyu here, pane ane daka nomurume uyu here. That is when you come through. Haungoti zvoni unenge uri ikoko kwauri wozongotanga kumanya pasocial media. No guys, this is quite unacceptable. Yes, the timing is right. Hatisi kublema mudzimai uyu asi tiri kuti isusu the platform is wrong. This is social media. Unobvamburwa. We have a family that is mourning the loss of their loved one. Then all of a sudden, pototanga scandal pa social media. Kudai zvisina kunaka zvachose. They vashandisa the right channels. We are not saying kuti zvamuri kuita zvakadi, tiri kuti susu wemusaga ngagara ari musaga, imwe nhaka yamuchada ndeipiko. Handiti makavakirwa imba here. Anyway guys, kana chikanganisa, please do leave your comments on what you think panyaya yedu iyi. Kune vaya vanofarira manovels tisakangamwe zimushona novels or the novel narrative. Tinenge tiri koko tichirava zvedu mabhuku edu.